mutongo wapihwa pamwadi atowedzerwa because vanhu 17 makore 5 apa aifanira kubva atopa futi mamwe 4 pamusoro obva bhanirwa license. Achatofanira kunge achidhiraivha because anongodzokorodza futi anongokanganwa kuti ndakambopfudza vangu nazimwe unozoramba uchikuteera futi. Driver uyu akakonzeresa dzimwe nguva kwanga kusiri kuda kwake, kwanga kuri kuda kwemechanical fault yakadhivhelopa pamotikari. Ukazoti wewe watakura sisima akutazverudo romenzi yako pamota hauchava conscious pazvinhu zvako zvaunoita. Mfura nepabridge paSeke road anototanga kutorwa kutonzwa kumerera kutoti asi panhu apa pane pekuti pakatofera nekuda kana mutyairi vanongotadza kuchengetedza upenyu hwevanhu. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe paHot Trends apo patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri paChitungwiza Magistrates Court apo tinge pachitongwa nyaya tingati final judgment naika murume anonzi Desire Madiviko driver akakonzeresa tsaona paSeke road achidriver iye haula truck akaurayisa upenyu hwevanhu unosvika ivo 17 vanosanganisira varume, vakadzi nevana, zvakarwadza mhuri yese yeZimbabwe. Saka nhasi nyaya iyi yapinda mudare. Murume uyu akatongerwa kugara musungwa makore 7 ndokubva azobvisirwa zvakare 2 years akanzi iye akazopara imwe mhosva semapariro akaita ekuurayisa vanhu makore aya 2 anozodzoserwa onge achitongwa zvakare. Saka murume uyu azowanikwa iye achipiwa 5 years yekugara, makore 5 yekugara mujeri arimo muchizarira naika. Saka pari zvino azowedzerwawo zvakare achinzi azobhanwa for life kuti asadrive zvakare mahaulage trucks aya tinoti magonyeti naika. Zvakarewo azonzi ari kupiwa suspension of 2 years asatombodriva zvake dzingava mota diki dzinosanganisira zvakaita semakombi nemaprivate cars zvakare. License rake razobhanwawo zvakatokanserwa zvekuti pari zvino haachatenderwa kuti ange achityaira naika. Saka pari zvino tine local residents zvakarewo nevatyairi vamwe vatoda kubvunzawo kurwadziwa nekuti ndangariro dzavachiri kuita dzakaitika musi wa22 July last year. Ngativanzwei vachitaura. Anisana kudonzi Spencer Gama, ndiriwo mushandi anoshanda nemahwindi tiri parengi pamaponi. Accident yaya iri kutirwadza zvakaomarara ende chimwe chatinochema nacho paaccident yakaitika yaya driver aifanirwo kubva angofirawo ipapo nekuti akaita reckless driving. Madriver pamuri kufamba mugwagwa muregedze kunge makadhakwa muchimhanyisa nematagets. Nyaya dzematagets dzo dzatikunda. Varungu vanenge vachitipo pressure toda mari. Saka pamupazo masuicide soti masuicide vanotoraramisa but nyaya dzekuriska madrivers haade mambosiyana nayo kupinda pese pese. Tiri kutorwadziwa haisi izi kunzwa kuti vanhu vese vakafira pasport iye akwanisa kurarama nekuda kwekuti ndiye akaita reckless driving vaurayisa vamwe vanhu. Makore atopihwa nekuti unonge atori mashoma pakuti vanoona mamwe madrivers mahwindi maconductor vanofanira kuona kuti zvechokwadi kuti reckless driving yakadhakwa pakuti sei. Example vaipiwa kudhara pamakore 5 apa aifanira kubva atopa futi mamwe 4 pamusoro obva bhanirwa license kuti madrivers nemahwindi vanyatsoona kuti aiwa munhu ngaadrive motikari zvakanaka. Nemuvarungu moregeza kuti po pressure ndime mukukonzeresa kuti zvinhu ndechimhanyisa mari dzenyu dzame muchida toita tek tichimhanyisa netarget tikatazopinda pamwe panhu pasingaita panosingapindike nekuda kwekuti ndime muchida mari. Saka anenge atori mahwani handidi. Saka makatiwo zviite right zvekuti mari dzenyu tege dzenyanya chimhanyisana nadzo todrivewo motikari zvakanaka. Nemuwo futi madriver honai zviri kuitika nepo dziriko. Uyu apihwa example yekuti tione kuti kudhraivha motikari ngatiregedze kudhraivha mota takadhakwa. Madriver nemaconductor pomirei kudhakwa. Munonwa tumbwa, munonwa ngoma, munobhema mbanje techizviziya. Zvinhu izvozvo nemuchozviita asi isusu semahwindi tikuti aiwa say no to drugs. Ngatidhraivhe motikari zvakanaka tiregedza kuurayisa vabereki. Mukoma tiri kunzwa zvikuru kuti kunyanya kumatruck drivers anogona atori nemusikana waanenge ainayo pasaidi mota ichidhraivhwa vanhu vachitoromedzana. Angave mashoko api kumatruck drivers kune vanhu vanofamba navo saizvozvo? Nekuti matruck driver mazhinji akabva kumakombi anoziya. Saka unhuwo umwe chete
ndo watatoramba uya kusiyanai nawo nekuti isusu kuti kaonekwa ni musikana mukombe uri driver uri mwana wechikoro kuti sei tiri kukusungisa semahwindi for idzi tokubata tega isusu toenda kunokusiya kupolisi madriver haana kumbosiyana wakwana munhu anodriver trake akabva kukumbi munhu iye brain dzake dzakatodhapwa ndisaka mizonzo kuti panonzi aita accident anobva afira ipapo madriver ematrake siyanai nechihure nekubhema mutoriro tikukuziyai mesiyana nezvozvo ndo zvikukonzesa kuti maaccident azonyanya kuwanisa futi muroads. Mukoma makapfuura nepabridge apa redu paSeke road munofungei? Hana yangu inorova zvinhu zvinondirwadza stereki kuti vakomana vamwe vanhu vese vatopararira apa pandinenge ndiri mumotikari ndichitofamba saka inini mota isati ndinopinda ingava ine label yekwanzi TTAZ ingava Chitungwiza community omnibus yakanzi kowa iyaya makondakta nemadriver vari kuteerera zvavari kubvunzwa kubva kuvakuru vemahwindi speed hakusi kumhanya hakusi kusvika lolo tichienda zvedu tinosvika. I think mutongo wapihwa unanyanya kushata zvawo wakanyanya kunakisa because akakonzeresa kuurayisa vanhu vakati wandei. Ndinoona vanhu vazhinji vanopa mhosva kumadriver emakombi but tikanyanya kuzvitarisisa madriver emakombi anodriver zvakanaka ndiwo madriver anonyatsokwanisa kudriver. So I think mutongo wapihwa pamwadi atowedzerwa because vanhu 17 ndakanzwa sekuti anga ane mukadzi. Hatikurudziri vanhu vapachikairi kuti vafambe nevakadzi mudzimotikari because vakadzi vane dzimwe mhepo dzavanadzo kwete mhepo chete. Nyaya ichifunga kuti maiziva ndikufamba nemukadzi mukadzi anoda mari izvezvi ndikafamba pamwe ndikapaireta vanhu saka hatikurudziri zvakadaro kuti tauraiiko saka ndiri kuti nini dai zvaikwanisika vaongorora kuti mutongo uyu because driver 5 years but tinoziziva hedu mutemo unoti hapana munhu anenge achida kuti atsaona saka tinoti tsaona saka vatongi vatonga nyaya vakaona zvakakodzera handithingi vakaita zvakanaka hazvina problem. Zvinhu zvinorwadza zvikuru zvakaitika zvokuti matsaona yakaitika pabridge iroro haisati yamboitika saka inoti paipai dai zvachichikwanisika vemadzichechi vakwanisa kunamatira mugwagwa wedu especially ipo paipai because hapana kumira zvakanaka. Zvinorwadza baba tikurangarira zvikuru kuti vechechi vakambouya vakanamata vemapostori but recently pakatoitika tsaona dzakawanda kubva zvapaiswa munamato saka chimwechi mafungira amungaiti pangaitwe sei zvakare kuti zvindirine toingashedze vechivanhu zvakare iri kana baba tinongoti kuno vatyairi vese vanoziva road iyoyo kana wasvika ipapo exercise extreme caution handitika kana uchiziva mugwagwa uyoyo reduce your speed handitika wofamba zvakanaka nespeed yakanaka handitika plus iwe ingane kutya kana uchisvika iko paya handitika prepared for anything handitika kusamaisa motikari yako famba zvakanaka medza juice. Zvinorwadza baba tinorangarira zvikuru vakomana vemakombi vanowanzopuhwa mhosva takatarisa nyaya dzemumigwagwa panyaya iyi munotiona yakaparadza vanhu 17. Baba ndo zvandabvira kutaura ndikati inyaya inosumisa zvikuru especially pamwe handizivi kuti vanhu vanenge vasingazivi pavane trabablas here pavane mabridge mamwe anotyisa vanofanira kudriver zvakanaka kana vasvika panzvimbo idzodzo panenge trabablas road yatakagadzirwa iroti yakanaka zvikuru handitika saka munhu ipapo don't relax nyatsodriver zvakanaka usaputsa chirongwa chakagadzirwa zvakanaka ichi. Zvinorwadza chikumbiro chamungave nacho kune vemutemo kuti tsaona dziite shoma pamugwagwa chingava chi mabreakalizer kune vadosi machairi vemakombi hatifanira kuti kana takadzakwa vatyairi vese vanofamba mugwagwa asi vachairi vakadzakwa plus maspeed limits anodiwa kuti anga achivapo zvichienda zvakadaro. Zvinorwadza baba mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yateerera panguva ino angave api tichitarisa tsaona pamugwagwa? Ndoda kutendawo zvangu maroad blocks ndinoona ari kuiswa handitika ari kuiswa zvakanaka plus mahambo ari kuiswa especially pana paSeke road mahambo ari kuiswa zvakanaka saka ndoda kutenda nezviri kuitwa izvo mutemo matickets ari kunyorwa saka vakazati tichanyorwa matickets vanofamba zvakanaka. Tinorangarira zvikuru pasocial media penge pachitenderera vhidhiyo remukomana ari kuchema nemapotos chingava chikumbiro chipi zvakare takatarisa Seke road tichienda kuna vamhona hatingi vamhona ndo vane vakatipedzera nyaya iyi zvakafanira road inobva pabridge apa yakananga pamushandira iroad yakashata zvikuru asi ndinotenda zvikuru nezviri kuitwa nehurumende yeZimbabwe yakaona mapotos ari kuvharwa tozoya neroad inobva kunonzi kwai kuzvipoto vagari vekuzvipoto vari kunetseka because vari kuya vachisiyiwa padhuze vanhu vari kuramba kusvika kunzvimbo iyoyo. Tachikumbirisa zvikuru vakuru veropa roads vatigadziriwo ipapapo
because maspace mamotikari dzedu dziri kufa dziri kuparara nenyaya yemarodzi suspension haisipera time yakareba. Minamato inodiwa munhu wese pauri, usati wafamba, usati wabuda mumba mako, namata kuna Mwari anotigonera ndiMwari. Tisati tabuda patiri, Mwari Baba, tabuda pano, tidzosei tiri vapenyu, tichienda takadaro. Inini pandanzwa kuti driver atongerwa 5 years mutongo wandafarira because unoita kuti mukutyaira mota takatakura vabereki tinge tive tine hanya nevanhu vatinenge takatakura, because mota dzatinofamba nadzo kana kuti inini hangu handisi driver, ndiwe Chitungwiza Omnibus Operators Association kana kuti COA, inova association inoona nezvetransport tiri muno murengi wemakoni kusvika kwamachipisa ndo patinoshandira tiri. Saka ndafarira mutongo because unoita kuti vatyairi patinenge tichivaudzawo kuti musamhanye, take care nevabereki. Vamwe vacho vanozvitora semafanisi, vanozviona kunge zvisina basa kana tichiti ngavachengetedze upenyu hwevanhu unokosha. Saka mutongo wapihwa atauda unomboita kuti vamwe vatsikame. Izvozvo hatizvikurudzire, ndozviona sezvinhu zvisina kunaka, nekuti pane nguva yekuti kana uchinge uchifamba koshesa upenyu hwako driver, koshesa upenyu hwemota iri kutera mashure iri kumberi iri kuMadiviko. Saka ukazoti wewe watakura sisima akuita zverudo romensi yako kuti pamota hauchava conscious pazvinhu zvako zvauri kuita, uenda kuti apa accident edu asiri kupera. Saka izvozvo hatizvikurudzire. Kana una sisi wawaona zviri nani kuti muve pamunopaka mazorora moita zvamunoita, musazviite panguva yekutyaira, musamatanisa kutyaira. Patinopfuura nepabridge paya kanhasi tichingotibata chiitiko chisiri kugona kubva mundangariro dzedu, nekuti state yacho yakange yakanyanya kukura, it was a disaster yakatibata usingaiti. Saka patinongopfuura tichiona paya even maruva vakaisa paside peroti paya tinonzwa kudzimbikana dai vatyairi vedu varamba vachifamba nevabereki. Mashoko andoda kupa madrivers ndeyekuti tsaona hachisi hacho chinhu chatingati unogona kuchiavhoida, chinhu chinoitika, asi zvavanokwanisa kunge vachiavhoidawo nezvavanokurudzirwa nemutemo kuti vasaite, vasanwe tore zvinodhaka vachityaira, vasange vachimhanyisa motokari pasina kukodzera. Ipapo tinokumbira kuti madrivers edu dai agona kutedzerawo ipapo, so that vaedze nepavanogona kuzvengesa nekukoshesa upenyu hwabereki. Machechi vakatinamatira zvikuru, tinotenda neminamato yavakatisira. Minamato chinhu chakakosha, ende even kwatiri vatongoti wese ticharamba tinamata kuti Mwari atichengetedze. Asi chimwewo chandinogona kuona kuti chinogona kubatsira, tachikumbirawo dai hurumende yedu yagona kutibatsirawo panyaya yemarodzi edu Chitungwiza. Pamwe pacho kanzuru chairi kutiregerera, especially mumalocal places muno mapotholes edu anyanya kuwandisa. Saka vamwe pakuda kunzvenga mapotholes vari kuzopedzisira anoenda kulane risiri rake kana kuti divi risiri rake, zvimwe zvinokonzeresa tsaona. Saka kusagadzirwa kwemarodzi ipapo hurumende dai yaedza kutibatsira, especially kuno kwatinogara Chitungwiza. Mashoko angu ekupedzisira kumune Zimbabwe ndekuti pese patinofamba hatisi basa radriver chete, ibasa rangu inini passenger ndakwira mumota, ibasa radriver, ibasa raconductor, ibasa remumwe nemumwe anenge ari mumota, kuti tinge tichidzorana kuti driver unenge uri kunyanya kumhanya, driver usanwe zvauri kunwa, driver apo pane hambu speed yako hatisi kuifarira. Saka tikange tichibatsirana nawo tichidzorana I think zvinogona kuderedza. Zita rangu ndoitwa Ngoni Dzashe. Ndichonozimatongero akatwa mukomana nemaitry achiita aifanira kuti asi anotiwedzerwe, nekuda kwekuti kana uri mutyairi unofanira kunge wakazvichengetedza uchiziva kuti wakatakura vanhu. Saka kana uchinge uine vanhu ukashanya nevanhu zvinokonzeresa kuti unge uchipinda munjodzi. Saka mutongo wakapiwa uripiwa kuti mutongo aifanira kunge wakatodzerwa kuti unge achidzidza kuziva kuti kana uchinge uchityaira muvanhu unofanira kunge wakatsikama, usanwa, usaite zvinhu zvino misbehave kuti motikari inge ichikuvhiringa mune zvinhu zvavanenge uchiita wakatakura vabereki. Kurudzira ndopa hangu kune vatyairi vematraki vanofamba nemadzimai masmall house ava ndeyekuti koshesa mudzimai wako wasiya kumba uchiziva kuti iwe uchadzoka uchimuona, koshesa basa rako, concentrate nekufamba nemugwagwa uri kufamba nawo kuti uzive kuti iwewe wauri kuenda neupenyu hwako chinhu chakakosha pane kuda kukoshesa mudzimai wausina kubvisira kana pfuma kuti unge uinaye uchitokonzera dambudziko mumusha. Namutyairi vakaita seivavo kudzoswa pamugwagwa kwavo kunokwanisa kunetsa, nekuti vanogona kungodzosa dambudziko rakaita seiroro. Saka kungogara vagara mudzimba dzavo vasagama kumabasa asiri ekutyaira asine nechekuita muupenyu mevanhu zvinogona kuendana. Yambira nongopa kwatyairi ndeyongoti vatyairi ngatidzidzei kutarisa nzira dzatiri kufamba, tomaintaina pesi yedu, tofamba mune zvakanaka, tisanwa tichidriver vabereki, nekuti tikanwa tichidriver vabereki hatizozive pekugumira, tinoita manyimo takufurirwa nehwahwa. Chinhu chakashata kuti tinge tichisimbisa kuti tinwe tichidrive. Saka ndona yatichitaura kuti chero vabereki vakatoona chero mutyairi achinohwawa vanofanira kutokurudzira kutaura kuti driver akati ari kunohwawa, nyaya yogara yagadziriswa nguva ichipo. Tipfuura nepabridge paSeke road, chandinongofunga hangu ini ndichiona nezvariri kutsikama, kudzislowa down ndopfuura mune zvakanaka ndisina dambudziko randawana
chingava chinhu chakanaka mukurarama. Ndichitosvika ponyepo kana hali totanga kutorwa kutonzwa kumerera kutoti asi panapa pane pekutoti pakatofera nekuda kana mutyairi vanongotadza kuchengetedza upenyu hwevanhu. Mashoko angu ekupedzisira ndeongoti kuvatyairi ngatidzidzei kufamba takadzikama tisanwa tichidhiraivha vabereki toziva zvatiri kuitira pabasa kuitira ramangwana revana vedu. Panyaya iyi inini ndinoti 50-50 situation nekuda kwekuti dhiraivha uyu akakonzeresa dzimwe nguva kwanga kusiri kuda kwake, kwanga kuri kuda kwemechanical fault yakadhivhelopa pamotikari kazonokonzeresa kunoita tsaona nekuti motikari yakabva kudivi raanga ari ichienda kudivi raanga ari rakanga riine motikari yakazongorovera kusaidi motikari inodhivhelopawo mechanical fault. Naizvozvo isusu sevatyairi kana uchityaira motikari unofanira kuziva kuti motikari yako yautyaira iwewe iri fit here nguva uri parodhi. Saka zvimwe zvacho izvozvo totomublemawo nekuda kwekuti iye haana akatarisa kuti motikari yake mabhireki akakwana here, motikari yake mataya akakwana here kana haana kukwana. Saka izvozvo mutongo wapiwa iwoyo unokodzera nekuda kwekuti semutyairi uchifamba parodhi unofanira kuziva kuti motikari yako yakanaka kusvika papi. Haungobudire motikari unoziva kuti motikari ine fault uchipinda mumugwagwa. Tiri mudare driver uyu apo pfungwa dzakachita pakaitika accident ndakatombofenda mota ichifamba. Zvinoitika here zvekuti mutyairi anokwanisa kufenda aona kuti akupinda mutsaona? Idzodzo dzinenge dzanhema nekuti kana uine defensive inokudza zvinhu zvakawanda. Kana tora defensive inokudza zvinhu zvakawanda. How to control your vehicle kana paita kuti katsaona unokwanisa kuita sei kana tsaona yakuita kana uine defensive. Handifungi kuti mutyairi anga ine defensive. Zvinoitika pabridge paya mukada kutapatarisa pane depression yakanyanyisa. Motikari ichibva ega kutauni kana kunoku pane slope rakanyanyisa zvokuti motikari chero ichifamba inowedzera yega speed, chero kabvisa inowedzera yega speed. Saka chinongodiwa ipapo kuti kana uchifika paya paexercise chichimukosheni kanosvika nzvimbo zvakadaro fambawo nemotikari yako zvishoma nezvishoma. Haisi nyaya yekuti hanzi pari kuita matsaona, inyaya dzekuti depression iri papo iwe unowedzera mafuta panzva nedepression kudaro handioni zvichibuda. Zvinorwadza kuti vanhu vaitodawo kurarama vachichengetao mhuri dzavo vachitozoriritirawo vabereki vavo, vamwe vanga vari vaine vabereki vakavatarisa. Saka zvinhu zvinorwadza kuti ukapatarisa kuti paine vamwe vana vakawika pazorora utoona kuti mwana aida kuenda kuchikoro, mubereki angatoinvesta pamwana wake, mumwe mubereki angachitoti mwana wangu uda kuti aende kuchikoro. Saka mwana akati ndikapedza chikoro ndazofadza vabereki vangu. Saka zvinhu zvinorwadza muupenyu izvozvo kuti upenyu hwakagwinyisira. Inini yambira ndopamadhiraivha enyaya yekuti kana watora usadhiraivha motikari wakadhakwa, famba nemotikari uchiziva kuti motikari yakakodzera kuenda parodhi. Usatuka vabereki kana especially kumakobi kukana nevabereki vekuti dhiraivha anenge akukonzerera nekutaura motikari haidi kudhiraivha nemunhu anenge aine matembers. Motikari inoda kudhiraivha nemunhu anenge akasununguka hana yake. Ukaita matembers motikari haukwanisi kudhiraivha because unogona kubva kumba ukwanisana nemukadzi woya parodhi wakatanga kutyaira moto uchida kutyaira motikari vanhu vakaita izvozvo hazvizobudi. Inini vatyairi vese vemunozimbabwe kutyaira moto ngatityairei tichiziva kuti tinofamba nengoro dzemoto. Ngoro dzemoto idzi dzine upenyu hwakawanda hwevanhu takura. Tinofamba tichi pamusoro pemweya, mataya tinenge anga ari pamweya. Saka ngatizive kuti kana tichidhiraivha motikari dzedu ngatizive kuti tirikufamba pamusoro pemweya, tinofamba tiri mumhepo. Saka ukanofamba uri mumhepo ukaona paita mhepo iyoyo yapera asi mumatayi imomo kuparara kuvanhu. Saka ndinoziva kuti vatityairei tine zvikwanisiro zvakakwana, especially madrivers ema-PSV vehicles avaende kundora ma-defensive drivers license. Inobatsira zvakanyanya. Nezita rangu ndonzi David Muriritirwa. Inini sekufunga kwangu aifanira kutombotutsirwa mamwe because vanhu havachadzoka vakatoshai. Anofanira kumboisirwa mamwe kuti akazopuhwa futi mota azive kuti upenyu hwakakosha. Alright, so takatarisa tomudzose here tingadzose madrivers akadai so here pamugwagwa anokonzeresa njodzi dzevanhu. Ini sekuona kwangu achatofanira kunge achidhiraivha because anongodzokorodza futi anombokanganwa kuti ndakambopfudza vangu nazimwe unozoramba uchikuteera futi. Saka takatarisa tinoziva kazhinji driver akakonzeresa tsaona pamugwagwa anogona kutorerwa license. Mashoko enyu angadzoserwa here zvakare chitambi chake kuti adzoke pamugwagwa? Ina ndionewo handidi kunyepa, hafaniri kudzoserwa chitambi because vanhu 17 vakashata. So mashoko enyu seyambiro kumadrivers muno muZimbabwe takatarisa vese vangava vematrucks kana ivo vemapublic transport angave api tsaona pamugwagwa dziite shoma? Ndongoti ngatifambei zvakanaka, kwatinenge tichienda tinosvika.
tinosvika kumhanya ndiko kusvika, ngatifambe zvakanaka. Panodo kufambwa uchiona kuti hapana pakonzeresa ufamba, asi panokonzeresa siyana napo. Zvinorwadza mukoma, tichitarisa ndangariro dzamuchinadzo muchipfuura nepabridge, munofungei everyday? Ndinonzwa kurwadziwa zvishuwa, ndikatongotarisa nditongoona kuti pakatofira vanhu, mumwe munhu upenyu hwake hwakatogumira apa. Zvinhu zvinongorwadza. Nongokurudziro vanodhaivha mugwagwa kuti vafambe zvakanaka kuitira kuchengetedza upenyu hwedu. Vanhu tifambe zvakanaka, tikwanise kuramba tichirarama, nekuti reckless driving inoita kuti tirasikirwe neupenyu. Chinova chinhu chinotishungurudza, zvinorwadza chaizvo. Tinongoti hangu naiyayo ngatifambe zvakanaka kunze, ngatifambe zvakanaka wedu kuti tirambe tichirarama. Ini ndinonzi Catherine Wadzanaye Muswe, ndinogara kuno kuChitungwiza ndichishandira murengi. Nedambudziko ratakasangana naro iri, takashayikirwa nehama dzedu, takarwadzwa chaizvo. Asi tinoti mutongo wakapihwa kukoti, ina hangu handina kupikisana nazvo. Kozi koti kana ichipa mutongo inotanga yaita sei yatarisa negative or positive. Kozi munhu kana asina mbobvira akapara mhosva anoisirwa mutongo yake, kana akapara mhosva anoisirwa mutongo yake. Saka koti zvayaita sei yagona. Aiwa, tinorwadziwa, hana dzedu dzinotoita kurova chaizvo. Kuti Mwari chengetedzai vana venyu pavanenge vachifamba mumugwagwa, vasvike zvakanaka pavanenge vachienda. Tichitarisa vatyairi, iyambiro ipi yamungada kupa vatyairi takatarisa tsaona pamugwagwa? Vatyairi havafaniri kushandisa zvinodhaka kana vachityaira mota, ende havafaniri kuda kumhanya kusvika vasati vaita sei vasvika. Dai vachikasika kuda kunosvika vaigara vaenda mangwana achona. Saka munhu anofanira kuita slow but sure. Yakaitika muna July, but ndangariro dzichirimo. Mashoko enyara dzamungade kupa nemhuri dzakatsakatirwa angava yapi? Aiwa, tinongoti kune vakarasikirwa nemhuri dzakasiyana siyana idzi, nyaradzwai naJehovha. Jehovha ndiye anopedza zvese, Mwari ndo vanokunyaradzai. Yambira tinenge tichida kupa vanhu ava vanotyaira nemagonyeti ava ndeyekuti munhu anofanira kuziva chinangwa chake chaanenge asira mhuri iri kumba. Kana akuita zvemagirlfriend, it's better kuti munhu umbopaka woita zvaunenge uchiita usiri pabasa. Kana uchiita zvebasa wakuita zvebasa. Yambira ndinongoda kuvapa inenge mune makombi ndeyekuti vanofanira kuisa speed inodikanwa nehurumende, kuti speed yakati. Ende munhu haafaniri kudrive asina license. Munhu anofanira kupinda mugwagwa ane license, otadza don't drink and drive. Ndo chikuru chandotaura. Mashoko enyekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angave api tichitarisa kutsakatika kwevanhu pamugwagwa? Aiwa, tinongoti nekurasikirwa kwatakaitirwa nehama dzedu vanhu vakashayika vanga vazoremukare. Mushure meongororo netsvakiridzo taona kuti malocal residents nevamwe vatyairi varwadziwa. Ndofunga mangonzwa zvataurwa kuti vanhu vachine kunyunyuta, vachine kurwadziwa mumwoyo. Aiwa, uya on comment section mupewo pfungwa dzenyu kuti vatyairi vakadai tingavadzose here parodhi vachipedza upenyu hwevanhu. Aiwa, fungiro ndenyu. Uya on comment section mupewo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to Orwadziwa so that whenever we post latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.